All right. Chero tiri pamabhuku zvedu kudai, but I just thought I could share with somebody a word that came out of our Bible study. But church kwataenda, where we visited in this city today, and the scripture is taken from the book of Genesis, chapter number 37. I'll read verses 3 and 4. Verse 3 says, Jacob loved Joseph more than any of his other children, because Joseph had been born to him in his old age. So one day Jacob had a special gift made for Joseph, a beautiful robe. But his brothers hated Joseph because their father loved him more than the rest of them. They couldn't say a kind word to him. Just a quick one, kuti tingo batsirikana ndanakidzwa ne-Bible study yatanga tinayo. Something came up out of this scripture. The reason why the brothers hated Joseph is because Joseph was loved more than them by Jacob, who is their father. So now iripo anababa namai akomana vasikana ndeyekuti sevabereki, let's learn to love our children the same. Hapana imwe ngoti ngatidei vana vedu zvakafanana. Chakavengesa mumwe mwana kudiwa zvakanyanya nemubereki kudarika mumwe mwana. But in the world that we are living in today, mwana wese akabuda mauri mwana wako, wakapiwa chipo icho naMwari kuti umuchengete, muriritire, umuitire zvakanaka. But when you begin to love certain children more than other children, zvinokonzera crisis in the family yokuti even iwewe wafa inosara ichibata vana. Up to now izvozvi kune vanhu vane magrudges nemabitterness akakonzerwa nekuda kwevabereki vakada vamwe kudarika vamwe. Vamwe vakangoita being carried into those grudges, vachipinda mumatambudziko iwayo, vachipinda mumachallenges iwayo ekuti pavakakura, baba vavo vakakura vachidiwa zvishoma nemubereki wavo. Saka iye anotanga kuvenga even the cousins. Vana bamnini, vana vanani havawirirani nekuda kwokuti pakangoitika mhodzi yekudyarwa kwekudiwa kwemumwe mwana kudarika mumwe. Hongu vana vane zvipo zvakafanana. Let's appreciate kuti vana vedu vese havafanane and havagone zvakafanana. Zvinhu zvavanoita nezvavanofarira hazvifanane. Mumwe nemumwe ane ma-strengths ake, mumwe nemumwe ane ma-weakness ake. Love them as they are, develop them as they are. Sezvavari zvatakavapiwa naMwari vakaita, ngativadei zvakafanana. Ndo shoko rangu nhasi. Ndangoti aiwa rega ndimbotisiye mabhuku mbichana ndingotaura shoko rero kune mumwe munhu kuti vana ngavadiwe zvakafanana. Mwari wakuitire zvakanaka. God bless you this whole week. Namatira vana, namatira vabereki nezita raJesu. Ameni. Ndi Apostolic Chivaviro. Une mhepo inoperekedza, une mhepo inofamba newe, itakure mhepo yedenga yakazara ropafadzo, mhepo yenyasha, usafambewe.